Amen. Amen. Anzenga mwenye gari kumanikidzwa. Munotenda Mwari. Hallelujah. Mwenye kumanikidzwa. Amen. Amen. Mwashe. Mwatose. Amen. Farai. Amen. Hallelujah. Amen. Mogara makadaro mazvinzwa. Amen. Wenda mbemino mufaro. Amen. Kunyange zvikadi, don't worry. Hapana kusuwa mimba ya Mwari. A Christian smiles all the time. Amen. A Christian smiles all the way. Amen. Gloria. Amen. A true Christian is happy. Amen. Everywhere, every day, everywhere. Saka mwana tisinga cheme wakafu. Amen. Kana kubule misoti, kana kugume drovu mirweresho. Ani ndishakutore ono dasi usacheme. Amen. Kana kugume kubule misoti. No. Amen. Unoti mwaro wakapa mwaro wadi. Iso zote kuti mure kusuwa. Amen. Hallelujah. Wakasuwa sati doko wapa satani. Wazora mso satani upida. Pano mfaro pane chiedza. Pane chiedza papinde rima. Satani ni mambo wei. Werima. Pane rima ndo pano gara. Washona vanoro ya usiku. Vanopa vanoba usiku. Vanora ya usiku. Vanopinga misha vanopinga usiku murima. Mazvinzwa. Ine satisi vana verima. Tiri vana vechiedza. Kwa Jesu. Vana vechiedza. Vakakapshira. Nai. Amen. Tidzingira satani kwase. Kana wana zote unokuti msara Jesu ibva kwandinani? Satan. Utoona bam. What is? Amen. Ibva kwandini Satan. Amen. Yakafirwa na Jesu. Amen. Ndiri mwana kwa Mwari. Amen. Pamunotora mtu mwashika. Amen. Wese kuti zvinhu zvadi? Zvakaita. Amen. Mazvinzwa. Amen. Jesu anakunyepa akati anobokusaya muri mega. Ndine mazuva asasvika paguma kwei. I'm with you always. Amen. And unto the end of the world. Amen. Time will never come. Amen. Forsake you. Time will never come. When I will forget you. No. Gloria. Mindro dzaje ndi home. Amen. Hallelujah. Amen. Mazvinzwa. Amen. Blessed are the pure in heart. Amen. Look to my book and do a Vagarama watching a farm with my book and do what you know. Karamakana Mazin. Amen. We have seen a Sokuka, we have seen a Sukufeka, we have seen a Sukuna, Snapoga, we have gone zero. Amen. Yes. Amen. Attend Amen. Hallelujah. Amen.
Wewe,